The newly appointed Reserve Bank of Zimbabwe Governor John MUSHAYAVANHU recently performed rituals at his Gutu rural home to celebrate his new job. Aiwa muri Zimbabwe pane video aiwa rakatendera tiona our new governor John MUSHAYAVANHU aiwa vari ku rural home vachicelebrate vachitamba aiwa pairwa ngoma pairwa madance aiwa vachitamba vachicelebrate new currency pamwe chete his new job nevanhu vakakura navo vachifudza mombe aiwa sarabina mashoko sekubuda kwanyogwa panapa munaondo kuti bo subscribe bo like utina on the bell icon saribina munonyogwa muchenze. He was in high spirits amid wild song and dance, partying with his equally happy rural folk while performing a traditional ceremony to show appreciation and gratitude to them and his ancestors for his success. MUSHAYAVANHU thanked his people and even those who he grew up heading cattle with for their support, reminding them he will remember them while he is in government service. Those vanoya achipromisa ava vanhu ava vekuko akakurira vanhu vekurural area kwava vachiti aiwa I promise kuti ndichanchikudevelopera ndichanchikusimudzai handipo kukanganoi, asi vanhu vabva vachitaura vachiti aiwa panapa sezvamunguziva kuti vanhu havashai zvekutaura vaya vakataura vachiti aiwa John MUSHAYAVANHU angachambosimbisa new currency achiita marituals achiita maceremony kuti currency iyi aiwa ive nepunch igova effective munyika yeZimbabwe. Ndio mashoko ane achitaurwa nevanhu. Sami uchimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinai mucomment section medu tudze mafungiro enyu. Musangano subscribe or like channel, turn on the bell icon.